A national shutdown is necessary. Zvaendwa. So muri kuona picture umu. Vanhu vari kuda panapa vachiti national shutdown yacho kana ichinge yashinzwa naBomshogeza toregererei kuenda. Toregererei kucomply kune mashoko anenge achitaura Bomsho. Kana tichiona kuti varwere muzvipatara vari kurara pasi. Vamwe vari kutofa vachishayiwa even a pain is. Sanapinda mashoko mudachirwa panapa dotwa subscribe or like on the bell icon. Tipinda mashoko ari kuonekwa kunzi panapa the ruling party inofana kuita something. Panapa tikuona kuti vanhu they are planning and organizing to comply kune mashoko atokwa naBomsho vachiti I support Geza because of the following reasons. He is speaking against corruption. Number 2, he is speaking against the violation of the doctrine of separation of powers. Number 3, if indeed the president has vascular dementia, every Zimbabwean is obliged to take him serious. #ZANU-PF must go. Thomas Korobuda panapa nyorwa nevanhu vachiti aiwa kana Bomshogeza akati a national shutdown ngaitiwe. Why not? Evidence tine mapictures tikumaona vanhu vari kufa ihama dzedu tikutodziziva kuti vhiki rakapfuura takabva kunofushira pinjisi nokuda kwokuti angashaya epenis. Marabha ari kutemwa izvi panguva ino nokuda kwehealth care system isiri effective. Mashoko ari kuda panapa achitaurwa nevanhu vachiti yes, munokwanisa kuuya zvenyu mukadzikisira Bomshogeza mungamuti ana capacity yauro abetseri kana kumuti anenge chigananda anyasi kunzwisisika vanhu vanenge vachitaura zvakawanda but vanhu vachitarisa nemaefforts ari kuita right now the 2030 agenda akusisina aichambonyanyi kutaurwa izvezvi maissues impeachment ndari kukonzeresa akonzera kuti parliament ivharwe nawo vanhu vachazotanga kuzosangana muparliament kuna May. Mashoko ari kuonekwa kunzi Bomshogeza panguva ino aiwa is the only person ari kuvhundutsira the regime and achipa mathreats. Mugotidzai mafungiro enyu muri kudiva pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu. Subscribe or like and turn on the bell icon.